Hi guys, masera sei guys. Masera sei guys, masera sei. Ndangomuka makuseni. Ndangomuka nzeve yangu yakavhara guys. Nzeve yangu kutofara chaiko. Ndatobva kufamasi kunotenga mushonga. Nzeve yangu kugwadza. Ko nzeve inogwadza kudai nemi. Saka hanzi inogona kuva infection nemushonga. Ndatobva kunotenga mushonga guys. Saka yeah. Nzeve yandigwadza iyoyi. Ko nemi nzeve inogwadza kudai nemi. Nzeve inogwadza kudai asikana. Yapila Patricia unjani. Saka ndakatounda plus ndamama ndapuwa zvimapirisi bozi yanga ichirwadza. Apa ndofunga yazowedzerwa nekuti nzeve iyi yafuma ichirwadza but payatanga kurwadza ndatoti ikaindise olive oil ndobva ndadira olive oil ndobva ndaisa chikotonuwo ndobva ndaenda ku10 km run uko namainini atamhanya taenda ku10 saka ndinonga pakumhanya apa yarohwa nemhepo futi. Hey guys, kuzodzoka kukudai ndadzoka ndakabata zheve kudai unoita kudzoka wakaibata memwana wakasarukupa nzeve kudai uchita kundarasa imi ndandarasa chikotonuka paenda ndaisa mafuta ikabhingatidzika mii ndikati zvaita imi pakaipa guys, pakaipa. Saka ameno guys, sisai sweet oil ndoipiyo. Amen. I receive loveness. I receive healing is my portion. And it deserve. I don't. Me, sickness is not my portion. Sickness is not my portion. Hi, Grace. I should say, sickness is not my portion. Insurance me from nowhere. So number one, the open your ways from nowhere. Nzeve ngoti ndabva kufamasi kwai inenge isiri nzeve kwai pamwe inenge ine wax mukati inenge yabloka chichiya mene zvaungatsanangura kana kuti masinus inenge ine haisi nzeve state inenge yakonzera masinus maanzi maarthritis ina handina maarthritis kwai masinus maarthritis masugar ina handina sugar diabetes handina bp handitika kuda sinus nemaallergy pamwe ataura kuspa abudisa list yakakura. Saka meno guys, kwai story raisongo yangu undondikandira vanhu vari kundifonera imbomira ikufona ndikandire WhatsApp anganzi lasi send me WhatsApp. Okay guys, ndangoti nditi 2 minutes ndiuye handiti ndachida kutoverenga news dzangu handichagoni kudziverenga because ndikashama kudai fero yacho inodavirira ndikangoshama kudai nzeve inodavirira saka pakaipa vanhu vari kundifonera imbomira iyi yesh ndaisa post neni unoita speed ndaisa post mafoni hachamiri esi ma5 masiwe esi aya guys pane 5 masiwe esi aripo. In fact chataura ndite live ndechekuti kune vaya vari mu-UK vaya vari mu-UK vakauya vari kuchema tatina ma-hours handiti you can get 20 hours dzako per week handitika you can get 20 hours dzako per week handitika kune vanawo boma hours aya handitika ndangondira hanguti kana ndiva ndiinvolva kudai vanenge vachiziva kuti zvakamira sei kana vazondinvolva kudai zvivindi anoziva game racho guys vanenge vachitoziva kuti zviri correct anomaona. Saka kune vaya vari mu-UK vasina ma-hours you can get private handika depending netown yauri kuda because kune vane matauni akawanda maagents mabasa kumatauni akasiyana siyana akawanda unongotaura kana vanayo town yauri kuda palist yekuti unokwanisa kuchienda padhuze kunoita 20 hours dzako per week. Kune vaya vari kuti hatina ma-hours kana uri kuda switch zvakare if you want a switch mabasa aupedzizve mune usimbe
ndo problem yenyu munouya muchindituka panapa ndokupa information kutuka hey munhu kupinda muuk 2 minute motivational speaker ine nchikutsvakirai kuti zvinhu zvenyu zviite kana zvaita after mondikangamwa hakuna nomboya chitaura chikuti isisi meli uya imbomwawo drink zvayo chimbotengaiwo drink gainimbokutengerai pendi zvayo mungondirangarira nayo hapana kana zvakufaya hazvo zvakutongoendeka zvakadaro zvichitongofaya ndo munhu weblack but anyway nangu handitarisi izvozvo reward yangu chaicha inobva kumusoro kudenga kuna mwari ndokunobva reward yangu kumusoro kudenga uko inde ndingokutsvakirai saka switch you are here and switch you know how it works guys kana iye kwauri usina mahours you want to switch makambani atoripo evarungu emavheti akamirira kutsvaga vanhu ari muri kunzwa unongoya but obviously it will not be maharawo unobhadhira mari yako yekumavhisa uko hanimozanya dzimafiswitch kuti you pay mari yako wega yemavhisa 1.5 yekuya unoibhadhira kuhome office hanimozvisiya unobhadhira kuhome office uko hanzi handekuwe niona maiye wakundidza nhasi ndopakuda zvoti kwai sisimela ndekuprimary iwe maiyewo ndinenge yakadii ndiri muno ukwanewe how many months was I here usina kana mboti handekuprimary plus handichapindi kuprimary handichaindi kuprimary ndakatoona kuti ndinenge ndichirijisa mwari wangu kuprimary it's a no right saka kandiuza kuti kana uri kutsvaga course uri kuafrica you know what is required right you know what is required right k certificate rako tb test yako inonzi tb test yako chimwe fingerprints dzako handiti muri kuziva fingerprints dzako saka please ini ndangokutsvakirai zvandakutsvakirai handitika agents iri agency yakadaro we had to talk vane zvese vanotori zvakakwana vane zvese it's an agent inotori nemabasa hobho makambani hobho ari kuda vanhu ivo agent chavo chete kutsvaka vanhu achindisa kumaagents aya kana uri koko africa vanokuitira unosubmita zvinhu zvako here vokuitira zvese handimaona vokuitira zvese saka ndachindiye ndikuudzei kuti muzive handiti ndikuudzei kuti muzive nokuti munhu wese ushandawo buda kana uchida buda uenda nausingadi gara kusouth africa ikoko kana waona kuti hazvisi kuita munhu anongodisa decision yake handiti ndizvo decision yako zvinoda mwoyo wako iwe kana waona kuti ako handisi kuita handimaona unongogara kuafrica ikoko kana wati ndoda mbonosamawo zviri fani guys handoda kunyatsogara ndakakudzai pafair zvisina kana 2 ways ndoda kuti ndigara ndakakudzai kuti hati mudmite decision kune vari kutobva kunoku vakaenda makosi ari kudzoka kuafrica chikuru sekusouth africa nezuro ndaitaura nemumwe ndaitaura nemumwe handimaona achitoti muzukuru wake chayakauya kunoku akadzokera akati aiwa ini handingazvigoni nda kuenda kusouth africa ndikwandajaira vamwe vari kudzoka kusouth africa because kana wauya kunoku guys mina ndigara ndakuprepare ipapo it's not easy ndakakuudzai it's not easy kana Facebook unoipanga Facebook iyi kana wapinda muno saka make a decision usazitamisa nguva yako nemaresources ako wapinda munomu woti 2 months ona kuti maiwe hakuna life yandajaira yakusa nokuti life iri kuno kune life iri kusa those are 2 different worlds hamkona 2 different worlds saka kana watouya you come prepared ozati hakuna zvokuti kwaishamwari zvazviyana kuti kudii ukurarama kalife kako wega uchita zvebasa chete kubasa kudzoka mumba kubasa kudzoka mumba maybe malife unozoona zvazvokuti wakuda kukuvata kutsvagisa hope uona zvokuti vanhu kuri kuti isu takatouya kuno chako chako kana pamalife motisuwa because hatingatambiri mafoni kapabasa azviti hatingatambiri mafoni pabasa saka foni uko apa paunenge wazoti nhasi ndiri free woti chiuyai because kwakubasa uko nokuti pana pamundikoresi kaini hamundikoresi pano sa uko kune kwakubasa tichambi nebasa nei chandapostira ndatopedza pana pandibvise post iyoyo anomaona saka kubasa dati muzive guys kuti kunoku kune kwakubasa zvokuti kana uchida uchifarira kutamba uchifarira kudii stop imbomira kana wakuuya kunoku utochinja magiya unochinja magiya unogona kusadya chako kuchaiwa time yekudya uchitenga chitekawe chaiko uchibva wakaneta kutadza kuti ndoda kuti
ndinosvika ndigeze ndivate kudya chingwa chaicho kana nedringi obika kana zvimasai otovata. Ndo mashandiro ari kuitwa kunoku. Handimaona simba rako asi haushandiri maharamo siya. Kushandi ndo kwamuri paipa mune chema 30 ma-hours. Ndo kushanda kwakadai ndo ma-hours acho ewaya. That means the more you work the more mari yako yainenge ichiuya. Handimaona. Saka kana uri vari kuchema 30 ma-hours ndo ma-hours aya. Kuwanda kwema-hours nokuti munhu anoshandira pe-hour nditi ndo mari yako. Saka simba rako chete ndo rinokusvitsa paunenge uchida kuti usvike. Simba rako ndo rokusvitsa paunenge uchida kuti usvike ipapo. Hani muri kunza. Saka ndangoti tisaore moyo, musaore moyo guys. Modaro handingaseri kushanda we are so ready tajaira. Mundu vese vanouya kuna ndizvo vanotaura here guys. Munhu achiuya kuno kwandizvo zvavanotaura but vari kudzokera kuAfrica uko. Handiri kukudzai kuti vari kudzokera kuSouth Africa vanhu. Vari kudzokera kuSouth Africa kuti awawo hatingazvikwanisi tidzokere tinotambura tiri kwaRamaphosa tajaira kudza mapurisa. Vari kudzokera kuSouth Africa. Munhu wese anouya ndizvo vanouya achiita kuti ndoshanda ndozodai. Anomaona hachalasti anobva adzokera atisainda. Hani muri kuzwa nyaya yacho. Saka guys kuseri mouya totaura kana mawirirana tokuinisai kuna agents uyu agent ndendiripo papo zvese munotoitwa zvese handingazinika kutsanangura ichiti kudi munoita even pamunoisa kubasa kwaunotindisa kukampani basa riripo paunoisa kukampani ukusatoitwa interview vane vakatokuprepare interview yacho kudhara. Hanimanzwa agent vane vakatokuprepare interview kudhara zvoti paunongoenda notoenda uchiziva zvokutotaura paunoitwa interview ndingo uchiziva zvokutotaura vachitopedza vachitotanga kuita process yacho. Handiwana ivo vachitotanga kuti kuita process naivo vachitanga kuti kuita process vachipedza chisa kambani ichitokuitira. Handiwana uchitouya uchienda kubasa. Hani muri kunzwa uchitouya uchienda kubasa. Saka guys regai ndinde nzeve yangu yakutanga kuda kuti nyongoro nabomwa mapainkiller futi. Saka guys ndokubatai kana nzeve yangu yapora nditi only 5 people chete ndokubatai asi avo vemaswitch muno yenyu neuwandu wenyu vemaswitch neuwandu wenyu uyai zvenyu maswitch akawandisa ariti mune usimbe hwekutsvaga chete. Ini chaichaenda izvitaka ndichizviperuza nezuro ndaitoona maswitch hobho chiti ko vanhu vanoti kwai hakuna maswitch mukureva kuti kudi kwenu muchingoendesana nevanhu pasocial media hey hakuna ma-hours hey hakuna maswitch akati bayai vanhu handiri kungoona zvezvi ndakajoina maemail ari kungoti titi ndichingodai so switch titi sponsorship yeswitch titi kumwe ndakatofona zvangu nezuro chiti kuna mainini yatimbofonai uku timbohwa ndikatofona zvikanzi what do you have ndobva ndangotaura zvinhu zvandisina. Anomaona zvikanzi can you please send us your code what code number 5 minutes ndanda kutobvunza zvecode send us your code so that you can fix everything for you and then you can I'm like saka vanhu mune usimbe hwekutsvaga ndandatowana switch nezuro bvunzai mainini ndandatowana switch sekuseka china mainini ngandimbofonera tione munhu varungu ndikabva ndaisa email 2 minutes vangu vatoresponda 2 minutes vangu vatorequesta kuti titaure takutoita chimeeting chizoom meeting chedu takutotaura ndobva ndavanyembera ndezvakazvakati handisina zvandoza zvavanoda. Amana ndakutonzitumira zvakati ndakazoti ndakunetsa tikotumira bva ndablokai. Anomaona share code good Justina share code nanda kunzi tipe share code titoitanga kuita paper. Saka maswitch akawandisa musanyepa share code ndiyoyo chaiyo magi ndiyo vatondibvunza kuti une DBS here chii zvese vanga kutondibvunza ndatopinda painterview chai ndichitodaira ndakazvimiririra tapa ndingovakuda kuona kuti haufa ndakatogara pachizumu meeting asi nika chandiri kuzoom meeting menini vachiva nokuseka ndiri kuzoom meeting ndichitodaira maquestions mamaswitch kana musatinyangadza imi pasocial media mabasa akazara kuenda motsvaka mabasa uko azere mabasa nezuro ndakatoona chiti menini ndichida towana basa kapa ndandatopinda kambani ende ikambani hombe yanga ine mabranch ndofunga isvika 18 ndikatonzi these are the branches that we have which one are you comfortable where do you want to go mama ndisingazivi zvimatauro zvasingazivi hobho 19 chaiko ndofunga ndangangoziva papo iLeeds neLeicester ndozvandaleicester anzi Leicestershire neDerbyshire ndozvandakaziva kumwe kwese zvimatauro zvacho ndakatoshaya kuti ndekupi kwekoko. Anomaona gurupu kudai kwese kwachida manikikiri maswitch ani muri kuona tichagirei anoda kutitora from Africa please guys. Saka ndakuinda
Ndakuinda ndichadzoka nanzeve yangu yapora kwadzai. Ndakuinda guys, tobatana.